MDC doesn't MDC kasi na MDC zilonga zvakakuswa kwatiri hazvina pazvinouya napo nokuti hana nzira yake inoya kuZANU-PF. ZANU-PF kubva paseu pabranch padistrict kana pana kansila wedu zvichengo zviri pamwe pasele imwe neimwe zvinokwanisa kufamba to the branch to the district zvopinda kuna kansila endana zvokuyi kumusangano wekanzuru yavo mukuru wekanzuru meya wotaura kunani kuhurumende rilonga romusangano wotaura kuna minister weprovincial affairs ndomusangano zvino kana zviri zveMDC zvichemo zvavo zvinoenda kuharvest house kazvobva pazvoinge ndopazvinogumira ndopazvinofira saka ndofanira kuziva mumaruwa mumatownship kuti aiwa zvenyu zvinofira kuharvest house kana nene manga muchida kuzvisvika kucabinet kuna mugande kwatiri musaisavo kuharvest house moisave ZANU-PF ndio vanoisa mashuku nokuti vari mugwara rokurongo okutonga mazvona sazvitaura kudise zvizvo saka hama dzangu ndangoti tiudzane mukabata mashoko atakataura zvina zviya asi hamutoshani munosita zvitaura takuudzai zvina pasana 1 cherisina kutaura toenda kuvanhu nokubatana nokuwirirana navamugabe